Nyaya iri apa inyaya yekumhanyisana ne2030, nekuti zhowe zhowe rauya munyika, kana kuti zhowe zhowe rafamba munyika, rasvika panguva yekuti varume ava vaite sekuti dzimwe nyika dzaakubvunza, uye zvaakuita sekuti nyika yese haisina kugadzikana. Saka maspeeches aya atinenge tichiisa munyika aya, munoona patinenge tichikuudzai kuti tingafanana vanhu vepolitics kana kuti mumawood channel, magurupu, machii, onzwa vamwe aiti takafanana, takafanana, kutokukwidza kuti takafanana Job Sikhala. Kune vanhu vanotozikana munyika kuti vanhu ava ndo vari maenemies anu, noti munhuwo zvake ari muchannel, ari kungotaurawo muchannel kana mugurupu. So kune vanhu vari serious kuti vanenge vakatagetwa nekumakwa. Asi regai ndikutsanangurirei kuti matagetero atakaitwa ndeyekuda kunyararidza miromo yevanhu, kuti vanhu vasataura kana chimwe chechimwe chinhu, vanhu vasataura kana chinhu one, vanhu vasavhoisa. But ndakambokutaurirai ndikati wanzi vana veZimbabwe matendera kana kuti tatendera kana kuti maramba makanyarara zvamuri kuita izvi, maramba muchiita silent, muchingoita politics dzekumagurupu dzamuri kuita dzeumbwende idzi, 2030 iri kutaurwa haisi 2030, i2050, Zimbabwe isina maelection, ende Zimbabwe ichange ichirarama ine one party state. Ndakakutaurirai ndikati ZANU PF iri kugadzira ground reone party state. Yakaona kuti imimi vanhu veZimbabwe makapusa, one, makanyarara, two, muri mbwende, three, muri madofo, four, vakaona kuti makaenda henyu kuchikoro but nyaya dzepolitics hamudzikwanisi. Makaenda henyu kuchikoro but muri kurarama upenyu hwekufara muri kune dzimwe nyika, muchifara muri matowns. Zvichasvika panguva yekuti zvikupinzei pauranda, zvichasvika panguva yekuti zvikisei murumananzombe, zvichakushungurudzisai zvisingaiti, ende muchatambura. Muchinzi mukati pindai murodhi, munogara mudzimba. Mukanzi ngatiitei zvakati, muno iko zvinezvi vanhu vese vamaipururudzira muchiti machampions, muchiti varwi varwi, muchiti machampions, iko zvinezvi chasara vanhu vese vaitsigira Tendai Biti muri kuenda kujeri kana kuti muchamutiza munyika imomo. Vanhu vese vaisatsigira Job Sikhala, muchenjere kuti kokupedzisira kwachoka muchamutiza munyika imomo futi, kana kuti muchapomerwa nyaya, either minda kana mapurazi or what. Vese vakanga vachisapota Nelson Chamisa kana kuti vari kutsigira Nelson Chamisa, amumbofa makazoita rugare muZimbabwe kana kuti kugara nyika iyoyo senyika yenyu. Vese vari kushanda navaChamisa, make sure kuti mukawarayirwa muchiteedzera politics dzeball point, muchiti aiwa, tizano tinoibisa nemaelection, ha, hwendo huno zvinoita, hwendo huno ZANU tinoibisa nemareforms, aiwa, hwendo huno zvinotoita, ZANU PF tinoibisa nengirikini. Ndosaka muri kuona vanhu vazhinji vari kuona kuti povho yeZimbabwe yakadhakwa. Povho yeZimbabwe inopurudza vanhu vachienda kunourawa. Vanhu vemuZimbabwe vane umbwende hwakasiyana nevanhu vari kuMozambique kana kuti vanhu vari kuTanzania uko. Saka vanhu vemuZimbabwe vanokupururudzira chaizvo kana uchitaurisa, vagokuomberera maoko, but ukapinda pacrossfire ivo vanobva vapinda mumwena kuti pwido zii zvavo vari mumwena. Saka ivo pachezvavo vanotya kusungwa, vanotya kuurava, vanotya kurwira nyika yavo chaiko chaiko. Saka kwatiri kunanga nekwatiri kuenda, varume, ndoda kukuudzai chokwadi, zvakaoma. Muri panguva yakaoma. Kwatiri kunanga nekwatiri kuenda tine dambudziko. Tichava nehuhondo hombe nebato riri kutonga iri tikaritendera. Takabvira tichataura kuti varume, zvinhu zvinoda hondo izvi. Vanhu mukapururu, mukapenga, mukati vada kuurayisa vanhu, ngavaende kumberi kwehondo iwo. Mukati ana da kuita hondo, e chii chii zvakazodai, mukada kuita ball point. Iko zvinezvi politics dzachona ka, munoti kana maneta nadzo mawhatsapp group, maakunojoina ZANU PF. Vanhu vakawanda iko zvino vakabuda muopposition vachinojoina ZANU PF. Saka ndo maperero achangoita nyika yese. Kupedzisira munyika hamusisina kana chinonzi opposition. Vanhu vanenge vakutotya kufoma opposition party, vanenge vakutotya kutogadzira opposition party, kana kuti vanhu vachatya kana maopposition party achazotevera anenge asina masapota, because vanhu vachangotarisa. So ZANU ichasvika panguva yekuti kana ikaenda kumaelection inenge ichingohwina iri yega, zvakaitwa kuTanzania zviya. Inenge ichingomhina iri yega because mapolitical parties ese vanenge vachitya. Vatinofunga kuti vangamutsa mapolitical party, vakavhura vacho vanenge vachitya. Kana vakamavhura mapolitical party acho, vanenge vachingoshishidzira nekuurayisa, vanenge vachiurayisa vana veZimbabwe. Ngatitiiti vangarivhume vovhura bato, chavanoita ndechekuti kusiya vana veZimbabwe vachisungwa nekuurayiwa. Ngatitiiti navaBiti vanovhura pati, chavanogona kusiya vana veZimbabwe vachisungwa nekuurayiwa. Tina vaSikhala vanogona kuvhura pati, but chavanokusungisa nekuurayisa vana veZimbabwe. Ivo vacho pachezvavo, vatungamiriri vemapato ivava, havazowana crossfire yekuti vangasvike pakuurayiwa nekusungwa because vane mari dzavo, because vane mapurisa, vane mamalawyers avo, ende vanenge vari vanhu vari popular, vanozikanwa, vanogona kugamwa nekukasika. Vana President Chamisa vakashungurudzwa, vashungurudzwa, but havazofa vakasvika panguva yekuti vamusvitse palevel yakafanana nelevel yavasvitsa Nyoka Yemabhunu kana kuti Mapango. Vanana Comrade Chamisa vanenge vaine support inobva kune dzimwe nyika nezvimwe, but end of the end, ivo vacho kuti vachinogurei vanzi vakuwadzwa, vanti vasungwa, vanti vapiswa musha, vanti vaita sei, ivo pachezvavo vanopeta maoko. Vatungamiriri vazhinji vesava, ndo dambudziko riripo. Vatungamiriri vese vemapolitical parties ava vanopeta maoko vachiona vanhu vachiurayiwa munyika, vachiona vanhu vachiparadzwa munyika, but vanhu vanenge vachitevera ivo. Toti vanhu vari kutevera vaChamisa, but vanhu vopera kusungwa nekuurayiwa. Utungamiriri hunenge huripo huri kufamba navaChamisa, ivo vaChamisa varipo, vanhu vopera kuurava, but vachisapota vanhu iri vaBiti. VaBiti vanenge varipo nevanhu vavo nevatungamiriri nechii nechii nemaleaders vatera vaTshabangu. Saka chiripo ndechokuti maona vaChamisa zvavari kuita zvese izvi inyaya yekuti vashayiwa vanhu vanovatsigira zvine power. Vasara variwo murume chete anopikisa munyika, mutungamiri anopikisa. Vamwe vese dzambwende vari kushandiswa neZANU PF. Pashayiwa akawimbika. Saka maiti Chamisa ngaalaunche bato nekukasika, ngaalaunche bato nekukasika. Chamisa ari kuita sei? Uri kuzviziva kuti vanhu imimi munopusha, but hamuna simba, hamuna power, munonyebera kupesvedzera, but munoda kuti bato racho kana ramutswa futi roshayiwa kaere kwarinosvika. Chamisa ari kugadzisa, takati ari kugadzisa bato kuti rinyatsosimba kwenenzvera. Ende vazhinji vacho, the rest, hamugoni kuzomira navaChamisa vacho kana vasvika pacrossfire. Zvese maloya akawandisa stereki munyika yeZimbabwe. Saka dambudziko riripo nderekuti vanhu muZimbabwe vane dambudziko rokuti iko zvino zvichasvika nguva yekuti ZANU inenge ichingoita zvainenge yafunga. Isu taifungidzira kuti vana ana Biti vachabuda munyika, vana Sikhala vachabuda munyika, vana ana Comrade Chamisa vachabuda munyika, neumwe utungamiriri hwakasiyana siyana, voenda kunoronga zvinorongwa vari kunze. Isusu taifungidzira kuti vanhu vakavana pfuti chete havana dambudziko. Vanhu vanopinda mustreet. Kana pakaita vanhu 10 vane pfuti chaiyo chaiwo, vanhu vanopinda mustreet vakasununguka, vasingatyi, because ZANU PF iri kuprotectwa nemilitary, iri kudzivirirwa nemilitary, iri kushieldwa nemilitary. Military iri against povo, polisi iri kushandiswa kuita against povo. Saka kana tikaita mademo acho, haana security, haana protection. Even tikaenda kumaelection kwacho, ZANU PF inoshieldwa nearmy, inoshieldwa nepolice. Opposition members, opposition political party leaders, opposition parties hadzina security, hadzina matare, hadzina maprisoners, hadzina mapurisa, hadzina masoja. Saka chii chingaitwa? Hapana chinhu chingaitwa muZimbabwe kana pasina kukumbira kune dzimwe nyika rubatsiro, kukumbira kune dzimwe nyika nematare epasi rese, kuti kuenda kunogara pasi chaiko, kunyora tsamba, kunogara pasi nana purezidendi vekuAmerica kana vekuBritain, kunokumbira chaiko simba nenhongiri chaiko. Zvinoitwa nani? Zvinoitwa nevanhu vari popular, vatakasapota, vakazikanwa world. Zvinoitwa nani? Zvinoitwa nevanhu vakadzidza, vari more educated than isusu. Zvinoitwa nevanhu vanozikanwa, navanhu vari politician, navanhu vanozikanwa kuti uyu munhu ane political party, noti wanga unongobudawo zvake munyika. Munhu anozikanwa kuti uyu ndileader wepolitical party, uyu munhu zvake haana chaanonyorerana nenyika dzimwe, nokuti zvinhu zvinoita kunyoreranwa pasika izvi. ZANU PF payakanga ichinyorana naChina iri kuMozambique, vaitosainirana kuti kana tahwina tichazodai, tichidai, tichidai, tichidai. Saka tiri kushayiwa varume vakadaro, nokuti muZimbabwe kutaura kunoku hamusisina chinhu chinonzi mareform, democracy hamusisina. Nyaya yemareform haibudiriri. Nyaya yemaelection ichangoramba yakarodha kudaro. Kunongoitwa maelection, kuchingovhurwa zvimapato nezvimapato nezvimapato, zvakaitwa naTshabangu nanaMwonzora izvi. Iko zvino Tshabangu akutokambinira Mnangagwa 2030, Mwonzora akatonyararawo, otherwise in deep down ari kutokambirawo futi ED 2030. Hazvokungotaura zviya zvaMwonzora zvokuti ari kukira chana neZANU PF, hazvana Mwonzora zvinzwisike paite zvokushandiswa izvi kuda kunzwa pfungwa dzevanhu. Zvakafanana nezvaingotaura vamwe vanhu veZANU PF panapa, nevanhu vaiti pasi neZANU PF, but vazhinji vacho vari havana Tshabangu. Zvana Mwonzora ndezvokushandiswa zviya. Hazvinzwisike pazviya. Vanhu vari kutonetsa kunzwisisa ndo vanonzi kwai muzvinafundo anonzi Lovemore Madhuku uyu nevamwe vakasiyana siyana kuti vakanyararirei. Saka muZimbabwe vanhu havambofa vakawana peace kana vanhu vakaita saana Madhuku vachinziwa ndo vanhu vakadzidza nyika yese, ndo vanhu vanoziva mutemo nyika yese, vakanyarara. So the rest kuti vana Madhuku vafanana nemagenerals, vakuru vemapurisa, vakuru vemauto, vanhu vanotamba tamba chitembo musweda akabatwa, vanongotaura zvekungoda kuti vanhu vataure vanhingirine chete, but kuseri uku vanenge vachizivana neZANU. Saka problem yaitika muZimbabwe, umbwende hwakanyanyisa. Mune umbwende vakomana imimi, munoda kuti titaure nekukumirai nekutaura machannel nekutaura muchipurudza, muchipesva, muchikomenda, muchishora futi, ndo zvamunogona izvozvo. But imimi paground chaipo kuti muchibatana, kuti vanhu vabatane zvatinenge tichiita izvi, hamuna. Munongosiya vanhu vapera kusungwa, vanhu vanhingirikina nyika yese, hapana kana chamuno kana kumirira vanhu, hamumirire zvachose. But vanhu vari kufira imimi, vari kurwira imimi, tiri kurwira imimi, tiri kuzama kudzora, kuputsa zviri kurongwa neZANU kuti zvisabudirira, tiri kuzama kufumura zviri kuitwa neZANU, tiri kuzama kutsiura utungamiri hweZANU, umbimbindoga huri kuitwa neZANU. Imi munenge makanyara muri mumachannel, chamunogona chete kuti asungwa, nhasi umwe akasungwa moti asungwa, nhasi umwe akarohwa moti arohwa, nhasi umwe akato so avharirwa, azoshungurudzwa, nhasi bato rimwe rikamuka moti damuka. So nyaya iripo ndeyekuti tinosvika kupi? Zvimapato zvese zvakafoundwa neZANU zvakamuka zviri munyika zvese izvi, only one opposition party ine Chamisa iyi, party iri kushayiwa vanotsigira, iri kushayiwa vanosapota, iri kushayiwa vanhu vakasimba. Ei, Chamisa vacho unogadzisa ega here nyika yacho ari one nezviri kuitwa neZANU izvi? Vakafunda vacho vari kuita mapuppets, vatengesi. Saka kwatiri kuenda irima, igehena chaiyo, nyika yaichava gehena iya. Vanhu vari mutungamiri veZANU vacho naka vachachema futi mangwana, but kuti vachizogadzisa chimiro chenyika vanenge vasisazvikwanisa, but vari ndivo vakazvifarira. Vana vavo vachatamburawo futi, ende vamwe vachadzingwa muZANU imomo futi, hazvide kuti ifirapo. Ende tichazochema tichaona vamwe vanhu vachifushunurwa, vachidzingwa kuya. VaChiwenga vatinotarisira kuti vangamire kuti nyika ino inake vachona havatozikanwi kuti chii chiri kumboitika. Zvinhu zvavo zvese ndezveutengesi zvega zvega, zveupuppet, zveuselfish zvega zvega. Ivo vari ndivo vakakonzesa kuti nyika isvika, vakadhonza ED kuti auye azogara pachigaro, vakabatsira kudestroya maelection ese aya. But iko zvino izvi mukatarisa soka, murume uya unosirisa, unochemedza uya, unobuda musodzi ukatarisa zviito zvemurume uya. Uya unoziva anonzi Judas Iscariot akatengesa nyika, ndo zvakafanana nemuchinda uya uya. Ha, muchinda uya unochekeresa uya. Vanhu vari kuchema rushonedzana, so unongotaura zvoda kufadza vanhu, zvokunge ari kurwisa, ari kurwisa, but vachizivana havo neZANU. Ende ane mweya wechijudha chaiwo chaiwo, Judas Iscariot chaicho chaicho. Iko zvino izvi vanhu vakuteeredzwa pasi pese, nyika dzese, munyika imomo vanhu vari kushaya rugare kuti ukangoti pasi nenhengirikini d30, vana vakarembera vakarohwa zvokusiya kufa. But nyika ine vanhu vanosvika kuma 17.18.20 million vari kutadza kurwira vanhu vari kukungu. Ah, shame man, ah, shame. Ende vana Job Sikhala vacho to vanhu vatinototarisira than dzimwe mboko dzese idzi. Ah, uva maZimbabwean, wake up man, changamukai mani imimi. Kumwe kupusa kwacho kana kumwe kutya kwacho soka, umwe mbwende hwacho soka. Ah, unoto ha muri kuona zvinhu zvakanaka here mune remangwana zviri kuitwa nenyika izvi? Ah, very sorry man, I'm shame. Ah. Tiri kuzama nepatinokwanisa, imimi hamudi kuzikanwa futi, hamudi kuti muzikanwe neZANU. Munogara madiro muchifamba zvamunoda, muchipinda nokubuda zvamunoda munyika. Vamwe tiri kurarama uranda pamusaka penyu imimi maZimbabwe eni, kurwira nyika pamusaka penyika yedu mezviwanikwa zvedu nemamineral edu. Pati munoona sokunge mapenzi vana nanhingiriki, vanakarembera vaya, vana nyoka yemabhuna, muona vari kupenga ngemapenzi evanhu. Imimi wachona muda kudya muchiguta, muchingotambura, muchidindini, muchienda. Ah, pati tiri kuzama nepatinokwanisa. Imimi tinoziva kuti muromo yenyu yakasungwa, pati kuti ai, zvakaoma. Ah, kutya kwacho kumwe kwacho soka, shuwa nyika yotoenda hayo, kutoenda, kutoenda hayo, nyika yotoparara zvayo, kutoparara hayo. Ah, very shame. Ah, nyika yedu yoda kunamatirwa chaiko chaiko. Ai, ende mweya wangu wamunyika wangu wautengesi hwega hwega, ende vanhu vagarwa nokutsvaga dhora. Dhora munodya muchipera, munofunga kuti muna 20 years muchirija here dhora iri muchiripuwa, muchingopuwa every year?